Mhuri yeZimbabwe zviri kutaridza kuti hondo yaTemba Muliswa naVice President Chiwenga haisi kuzopera zvekumhanya nekuda kwenyaya yamuka pari zvino, apo Temba Muliswa ava kupomedzera mhosva yekuti kune vanhu vatumwa vakapwanya motokari yake iri nzira yekumutyisidzira, iri nzira yekumuintimidata. Mhuri yeZimbabwe tiri kusangana zvekare kwatiri kuita pano pachannel yenyu yatinokupakurirai nhau dzakasiyana-siyana mururimi rwamai. Chikumbirowo chedu zvekare sekutaura kwatakaita kuti panapa pari kuramba paine ma-attacks. Naizvozvo chikumbiro chekuti mutsigire channel yatichaisa link mucomment section. Tine zvitsva zvataisa ipapo, moenda monzwawo zviri kuitika kune imwewo nyaya yavakazembe avo vakapwanyirwa ofisi yavo nemusi wesvondo manheru. Takauya tikataura nyaya iyoyo panapa pachannel ino, asi update yacho taisa kuchannel yatiri kukupai link mucomment section. Nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe inyaya yavaTemba Muliswa avo vari kuramba vachipomedzera mhosva Vice President Chiwenga, mhosva dzekuti vakaba mari, mhosva dzekuti vari kufanirwa kudzingwa pauvice president nekuti ndivo vari kukonzera makakatanwa arimo mubato reZANU-PF. Kana paine zvinenge zvichirongwa zviri kupikiswa nevamwe, kazhinji ndo mhedzesero yacho mubato reZANU-PF. Takaona vaEmmerson Mnangagwa mugore ra2017 vakadzingwa mubato reZANU-PF vachipomedzerwa mhosva yekukonzera kusagadzikana, yekupesanisa nhengo uye nekuda kubvuta masimba avaRobert Gabriel Mugabe. Zvakazoita kuti vaEmmerson Mnangagwa vatize munyika, vakapfeka mujivha, vakapfeka dhirezi sekutaurikwa kwazvakaitwa nevamwe vachida kuivhedha kusungwa pamiganhu yenyika. Vanonzi vakafamba neOkada achimudhudhudhu kundosvika kuMozambique, uko vakazokwira ndege vachienda kunyika yeSouth Africa, kwavakazogara muhupoterwa kwemazuva kana kuti masvondo angave kumaviri kana kumatatu pasati paitwa Operation Restore Legacy nemauto eZimbabwe Defence Forces ayo akatungamirirwa naComrade Chiwenga. Avo vava Vice President vava kunze pari zvino havakodzere kunge vari mutungamiriri wenyika. Pakutaurika pakutanga kwenyaya iyi pakataurika kuti vaMugabe vaiprifeya kuti vaChiwenga ndivo vapinde pachigaro chekutungamirira nyika yeZimbabwe, asi mauto nevamwe vakavayambira kuti vaMugabe vakasiyira vaChiwenga chigaro zvinobva zvaita sekunge iku, nekuti vaida kuvanza kuti zvakaitwa izvi yakanga isiri ku. Ndo mashoko amhuri yeZimbabwe akaita kuti pave nearrangement yekuti vaEmmerson Mnangagwa vazopinde pakutungamirira, asi vaifanirwa kunge vachizosiya chigaro ichi pakazopera temu yavo mugore ra2023. Asi zvinotaurika kuti vaEmmerson vakazokumbira kuti ndipewo zvekare mukana Chiwenga nditungamirire nyika ino kutemu rwepiri, kureva temu yepiri. Vakawirirana kuti vachazosiya mugore ra2028, asi tichangobva kusarudzo mushure mekunge vaChiwenga vabvuma kuti vaMnangagwa vange vachitungamirira zvekare, pakabva patanga kunyuka nyaya dze2030. Takaona isusu vaMnangagwa pasati patanga resistance vachitesta maministers avo, vachitesta dzimwe nhengo dzebato reZANU-PF kuti dzanga dziri kugona here kuita slogan yekuti 2030 vaMnangagwa vanenge vari muofisi, kuratidza kuti vaMnangagwa vakanga vachiwirirana nenyaya yekuti temu yavo iextendwe
kusvika mugore ra2030. Naizvozvo panotaurika zvekare kuti mushure meresistance yavice president Chiwenga nevarwi vehondo yerusununguko vaMunangagwa vakazotanga kunzwika vachitaura kuti havana shuviro yekuenderera mberi vachitungamirira nyika yeZimbabwe kana vachinge vaenda kumudyandigere kana temu yavo ichinge yaexpire. Asi pari zvino tiri kuona kuti giya racho ratsvuka rekuda kuvavarira kuti 2030 uye abudirire mushure mekunge paitwa musangano wePolitburo wakaitwa mumazuva adarika aya, apo vice president Chiwenga vanonzi vakataura mashoko ekuti vari kuda kuti vamwe vanhu vasungwe uye nenyaya yekuti vari kuparadza upfumi hwenyika, vari kubira nyika mari, zvinova zvakaita kuti pave nekudzingwa kwedzimwe nhengo mubato pakaitwa machenjes kuPolitburo kuchibviswa vanhu vanowirirana navaChiwenga pazvigaro zvakakosha zvikuru. Pakataurika nyaya yekuti iye Temba Muliswa agoverwa mari inoita iyo chidimbu chemiriyoni yemadhora ekuAmerica, iyo yaari kutsatsaura pari zvino ari kuDurban kuSouth Africa, uko kwaari kuataka vice president Chiwenga zvisingapere zuva nezuva. Ari kungoramba achitaura nyaya yakanangana navice president. Naizvozvo nhasi unoyu afumotaura nyaya yekuti motokari yake yapwanywa senzira yekumutyesedzera kuti asaramba achirotomoka, asaramba achitaura. Anyora padandemutande reX akaisa vhidhiyo riri kutaridza motokari yacho yaari kuti yapwanywa chiri chinangwa chekumutyesedzera. Ati they came and broke into my car, but I am not one to fear or be intimidated by these theatrics. Ndakatofukwa naMwari nemidzimu. Whoever does anything, it will also find him, just like former Commissioner Chiwuri or President Mugabe, whom I warned in a letter sending thugs won't work, we move. Ndiko kunyora kwaita Temba Muliswa nhasi achitaura kuti motokari yake yapwanywa nevanhu vaasina kuona, vaasiri kuziva, uye chinangwa chevanhu ava kuti changa chiri chei. Asi iye ane muono wekuti inzira yekumutyisidzira, inzira yekumunyararidza kuti asaramba achitaura nezvavice president Chiwenga. Ndo muonero wake, ndo mutauriro wake. Asi mashoko aya avharwa kana kuti akurumbidza kurambwa nevanhu vakawanda padandemutande avo vari kuti zvinhu izvi zviri stage managed, hazvishande. Ndo zvavari kutaura, anzi hazvishande izvi Temba, dai watsaga zvimwe zvekuita, uye mukuru wako akakutuma akabhejera bhiza rakakundwa kana kuti rakatyoka gumbo, hausi kugona kurakasha. Deno vaMunangagwa vakutorera mari yako. Mari iri kutaurwa nezvayo ndiyo mari yakanzi yapiwa Muliswa kuti arakashe vice president navaMunangagwa. Zvakataurika mumazuva adarika vachinzi muchaona pachisvibiswa vice president, chinangwa chiri chekuda kuvadzinga pachigaro cheuvice president wenyika yeZimbabwe. Ndiwo mashoko atanga tinavo mureZimbabwe panapa maererano naTemba Muliswa, uyo ari kutaura kuti kune maintruders pwanya motokari yaTemba Muliswa, apo ari kuti chinangwa chavo ndechekuda kumunyararidza. Mazvita muri yeZimbabwe nemukana wenyu wamatora kuteerera naudzino. Musakangano zvekare kutevera link ratichaisa mucomment section kuti mutsigire channel yedu, backup account yedu yatiri kukupakurirai zvekare dzimwe nhau dzakasiyana-siyana sezvatinongoita pachannel ino. Tinotenda zvikuru panguva ino, tinoti muve nenguva yenyu yakanaka.